Right, spirit in Dualai. Do comes red. Do kumbro but in the One version one. The dog of the Kubro, I know, the moon. The boots, comes red. Do kumbro but in the moon. I can't bring a palm. I can't keep a palm. Muslim get an exam. One version one. And no good of a chain and ask my uncle. If you don't need the upper about Kudi. Maya na what's in the farm. My daughter, I speak in about Simur, I speak in about Simur, with my mind, I tell you that the good son and one, see with my 7 cars. I had to new cut with you. But my own repartment and I thought it can it's another short of the sun. At our industry, and I will be because I'm of my 6 is of my living. Today I was my hero to the moon. Last 61 one, but I found out that I'm one. We take up from body and go to that way. To what Agaramba, that I want no one for me. I used to try of a Gomana, that guy side. I see all the post. My one watching that, but the two on a free bit, she found. In the one watching. Rasmi sama. Kan sini tak bukan masuk. Aturan apa? Kita masalah ini pun kalau ini berbahasa pada polisi. Kalau masih desa pasti sih kecil itu juga. Yang paling mau hidup susah. Saya mau buat orang di. Kan aku faham mereka apa? Okey, maka boleh. Sini kita mesti buat. Mandira ketanya dari bangsa. Murumo indani nguva nchigara nechinesana naye. Takambonesana pekutanga. Takagadzirisana pete zvedu kuona kuti nyaya iyi ndikuitadza. Sekretary vakauya vanoitwa Jena Obed Chikoyo vakaedza kuti tsura uye akasvika pakuvasaidzira akati Jena kudai mukati menyaya dzamunodzipedza ichi ndegani. Takambonetsana komiti achikove baba ameyolanda baba ayolanda every committee yese yakauya yakaedza kuti gadzisa akati ndanzwa murume uyu anoti inini ndanzwa kati shiri nemuriro naye isi kuregera. Murume uyu pandikabuda pamba akana kuzoti enda akaita 2 days aitanga pakubasa anomira padhore mukitchen kuno ndatadza kutadza kwandikaita zvishwa ndakabvuma ndakatosvika namusana kura murume undoyetika asi nokumbura ichi ruregero zveshwa ndatadza ndakatomuudza ndini ndega andozvaitika mumungu ati shwa ndenda sei ndatadza mushure mekunge nyaya yatikanditsa nemunhu kwe aiziva ndaimuudza kubva kudhara mafambireta nyaya ndakasvika pakurege ndatanga ndokumbura ruregero zveshwa ndiyosei ndatadza anditi zvadaro murume wangu handazoti atine zvigumbu nenyaya iyoyo akasvika pakundoranda tikonaipa papinzi simukasvika pakundirovera nyaya iyi iri yega iri nyaya mukundirovere zvezvikuze kumwe zvapera une kugumbu wozveshwa ndakatombera chigumbu asi akasvika 2 days atiuya achisvika akabata dhofre mabhakiti daibhura dhoro mukicheni ovhura deso obva nditi nanhasi amuseti maenda here 2 days dzaka achindibvunza murume uyu akandinongedzera propati yekutakura mumba mushure mekunge tatenga stendi nekutambura kwandikaita nemurume ndakabva kurefu ndichitambura nemurume takatenga stendi ndakavaka handingati urombo kuzoti nhasi unoti mushani chada nematambura andikaita kuti ndenge stendi revake ende mashure pamusoro pazvo ndabva pamba musi wa28 December ndokwasa 2 months andidzinga ndabva pamba ndakashamisika pamba pane lodge iye akushandisa hwandoni mweri umwe aiswa lodge. Ndafika kuti mutaurire dai chamutenda kuti makatadza kwaari dai kuti hapi hamuite zviti makatadza pekuita noinzi kumashops kuita noinzi kumashops. Right, shamwari adzimai vaenda ukateera here zvavari kutaura ndaita 2 months ndisipo zvokwadi kuteera handina madzimai akangobva pandinogara ndobvagara mulokesheni pakachira nekutaura kwavakaita vakati baba vamwana ndafunga kuti ndionge nevamwe chipo ndakachira upenyu hwangu kuti pamwe ane munhu ari muri ari munojewa musvika wotemwa nechiti ndidema asi vanhu vakasoko vakataura ambozvoma kuti vakataura unotokudina kuti ndakabvuma kutadza yes
chikunesa pamadzimai angu zvechovanosara kumaudi kani asi zvinoitika zvafanira nyaya imwe cheteyo yakatotaura kuti takambotsirirwa pakasvika kuti chikomi ndakabva kumashops ndichibva kubasa kuma11 yakasvika madzimai asiko pavo ndobva tanetsana ndeyakakonzera kuti tinetsana kusvika kwakazoya kuti chi ndo the same futi story yakaitika futi pekupedzisira apo tazonesana pekuti ndizvo vakandikumbira kuregere ndikati ai hama imwana ndazvinzwisisa handii ndakaenda kubasa ndikatodzona makona makuseni ndasvika kuti muizi wavillage ndopakazitangira chi nyaya ndakati madzimai angu anopopota anotenda kuchitaura nevanhu so vanotaura zvekuita ndizvekuti ivo yangu vari right vanopedzisira vakuta ndovatovachi taitedza musikachita ii amai mwana kana kutaurawo nevanhu vakuru handii unofanira kutaurawo izwi rako richi ndopakatanga nyaya zvikanzi aiwa always mukozvingosai kusiri kwani kusiri kwangwa utsigirine nakati shauda mambo zvekuti zvii zvakati ndakafusa zvokuti pakatouya shamwari yangu tinotende basa mwana wake akatodeedza ngoziti sitiwaingetinaai musikana wakaona wake anaye musikana akatodeedza zvendinguri kudiwa chi basa ndeshuwa ndakatobuda shamwari yangu chida kuti tiende basa pandakadzoka kuti ndipinde mumba ndipinde bhutsu ndopandakavharirwa dhonati achitanga kutii haunditsigiri pese unechingoti ndirichi zvakakonzera kunesana ndotorwadziwa nekubhatsirwa ndatovanavo zvetumacho madzimai ndivati vakasikana pakuti kana tichitsiurana ngatinzwanane semukadzi nechi nemurume ukanditoba pawachi zvakati unofanira kudzisandira mutowana iwachi zvakati unofanira kudzisana pane makore 7 ma tine vana vaviri zvinhu zvinotondirwadza kuti vana vanogona kutokura sechi seheleni pamusoro nasoro murume akabvunza kuti mukadzi ndinomuda but vedari makanatongorora nyaya kana kune chimwe nyaya muzodzoka nyaya asi chikutanga yanoita zvinonyata side rake amai vakusivangu vawakuta pamwe vanofanira kudzira vanhu vakaonge volime yomunawo ndowamunawo kunyembera mai zvino kana unoona teererai nemume ati chitsurana semukadzi nemurume tichiwirirana handizvo takupewa mukana koinimo vakunoti agadzise zvepari pekunditora nokudzinga pano akaoma izvo saka chikwa chamuda ndichi imi chimudirai pachena uye atina nokudai imi chimudirai pachena murume undomuda murume undomuda saka mutinetserei vedari nyaya mukaonenge diki asi nyaya ihombe dare rinori sekutanga kuya kunywa kuti akauvaa ngatipedze navo manga makuita sei nokuti mauya kudai muda kuda wakachena murume akabva kutora maakuda kugadziridzwa kuti munopopota stereki handiti ukavaita noizi ine mamukuzvita mumaraini ndozvamukusurwa handizvozvo makaguma kwati zvinoda kuberekera uye akataura agadzirise makataura isaka kupera mukana makataura saka nyaya hombe apa yaipi futi mawainanini ndaendega last week ndakaenda gogo iyana muda kuenda kumbere kumumoi kwemuumbudzo muda kuenda makupedza masainzi ekuti uyo anogona protection order mari masainzi akakundirakidza ndei protection order teo kwai ende mugara kumba avana kumonitwa vavadzokerezwa ku ende kumba ukuwana rifa asi dare rine ndire nyumba
Napa opera dance mai maina kumbako imufura dance zviyaga shabani pamwe pacho kune kuri kupera bhosi ndaiona kuti nyaya ugara kuti mama ndikuloja pakachira pakachira ndounogara kuti bayo Panyamara. leo chazotefati vanofamba 300 meters zviri zvakadzokere nhasi nhasi ngakamese nhati azvinzwa anzi kutokore Kumbira uchakanini. Chakaitika ini. Pane munhu akandaisa kwakanyika nechengetero kusinachinika. Saka ini ndokugara musango. Saka ini nhasi uri mberi mwana wangu asi kuti waniroziva yatopinda tichimira kuti titakure aya munhu wako amai ndiri baba kuti hazvina kuipa sei zvinhu zvikubi pazviri nhasi endai kubi kusingararo kwamasikirikaiti masekerera endai munosaina vanhu anokumbira kuda kuzwisisa kuti zvinhu zvangu zvanga ndakatamisa ndinoloja achakwanisa kuita kuno zvaii ati ndoja ndomakubuda ndizvozvo chamba kuti munhu akatopinda mutsvagira kukuenda wanoite munhu anenge aenda unozati ndisaka muri tisha ndisakoleke kuna mama inoita izvozvo nhasi azvizwe maita basa eda aiwa yaibasa